Vesi andaverenga inotaura pamusoro pekuroererwa kwaKristu Jesu uye nekufa kwake pamuchinjikwa. Chiitiko chinonzi rufu chinorema zvikuru sei kune vafirwa kudarika vauya kuzochemedza kuzobatsirana nehama yavo. Hachina anoti ndajaira, hachina anoti zvaafa zviri nani. Kwete, even chembere ikafano anochema, jayari kafano anochema. But reality of life, ndeye kuti munhu akaberekwa anofa. So kana chini ichi chisina kana chechi yakachimisa, ndomungadai kune chechi yakamisa rufu, dai tese tichipinda ikoko. Dai kune chechi inomisa rufu, dai tese tichipinda ikoko. Zvino nyangwe tine dzatinopinda kunofiwa zvakadaro, tine vanhu vamwari vatinoremekedza tichiona kuti vanokosha zvii zvidii, nevanhu vamwari vacho vanofa. Bhuku randiri kuverenga pari kutaurwa rufu rwemwanakomana wamwari akataurwa neshoko kuti ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, ndiye anga ari pamuchinjikwa achifa. Zvino kana zvinodiwawo namwari zvakasvika pakufa, zvoreva kuti nezvatinodawo isusu zvinogonawo kufa. Mwari vanoti ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, but anoenda pamuchinjiko osvika pakusangana nechikamu chinonzi rufu. Runorema, but ndozvazviri. Munhu anoberekwa, munhu anofa. Hakuna zera rakafita kufa. Rufu chikamu chinobata mazera ese. Last year paChristmas, handina kuenjoya Christmas zvakanaka. Mwana wangu mukomana, my only son, akafa ana kurwara we 4 years. Akangoti dhedhi ndiri kunzwa mudumbu, ndamisa mota tiende kuchipatara obvawo matiri pagedhi. Saka rufu ndinorinzwisa kuti kurema kwacho hakuna kutombomira musha. Ndiri mushumiri, ndiri mufundisi, takatora chitunha tikaisa pambhedha naadzimai tikatanga kunamata, hatina kugutsikana kuti kufa. Tikati adzimai hazviite, chibatai mwana kumashure motokari timhanye kumusha kwedu kudomboshawa. Tonoona vabereki timbonzwa kuti chii chaita mwana, tairamba kuti afa. Tasvika kumusha vakati mwana mamuita sei atofa. My only son, mukomana wokuti kwese kwandadai izvozvi ndatouya naye, taifamba tese yayo fotokopi yangu. Ndopandainzwa ubaba hwese kuti at least ndine jaya rangu, but akafa. Ipapo uri mushumiri wabuda panze pemba, waona vana vepfambi vembavha vachirarama, iwo uri mufundisi wako angofa. Ipapo unoremerwa nekunamata. Unatango chashaya chikonzero chekunamata. Vana vepfambi nevembavha vaiko, wako iwewe mufundisi mwana wacho afa. Wanamata munamato wako kuratidza kuti hauna kudaiwa, haana kumuka. Takaita almost 2 hours chitunha chiri pabhedhi tichinamata, haana kumuka. Rufu runorema. Arekani dzoke kunyaya yangu iyi. Chinhu chandaka experience ndikanzwisisa kuti pain yerufu hakuna munhu unogona kukunyaradza kunze kwaMweya Mutsvene. Tinokokwa kuti tishumire hongu yedu. Simba racho rekuti kana takokwa tiuye chinoita kuti tiriwane. Hatisirisu tafirwa. Pakafa mwana wangu iye ndakaita 1 week ndisingageze ndisingadye. Ndaiswera ndakazvambarara basa. Vanhu vachinondikumbira kuti idyai kani gezai kani. Chikamu chinonzi rufu chinorema, hakuna anozvida. But tisingazvide kudaro zvinoitika. Vakangwara vanofa, vakapusa vanofa, vakachenjera vanofa, vakadzidza vanofa, vanhu vasingazvide vanofa, vanorwara vanofa, vasingarware vanofa. No problem ine rufu. Hakufi vanorwara chete, kunogona kufa vari right. Asina kana pa record yekuchipatara kwaakaenda kungomuka akafa. Kunofa vanhu vasingarware, ndo chinonzi rufu. Hachina stage. Kunofa vana vadiki, kunofa vanhu vakuru, kunofa chembere. Hakuna size yakafita kufa. Masize ese anogona kusangana nechikamu
Zvino Jesu aenda pamuchinjikwa. Unoti mwari wangu mwari wangu. Mandisire. Situation ikune situation inorwadza. Zvekuti unenge watarisana nedenga. Woti konai mwari. Zvamboitika sei muupenyu hwangu. Dzimwe nguva uchitarisa record yekufamba kwako panyika. Uri munhu ari right. But nevanhu vari right vanovhirwa. Nevanhu vari right vanofa. Vafundiswa profita vanofa. Ana Peter watinoverenga. Ana John ana James vadzidzi vaJesu vakafa. Kufa reality. Yekuti hazvinei uri mumweya makadii. Ana Elisha waprofita vakafa. Saka hakuna manjengero atingaita. Saka zvikatiwana ngazvitiwane itine zvokwadi yaKristu. Kuti zvokwadi yaKristu kana ichirarama matiri igone kuti simbisa. Zvino Jesu waendeswa pamuchinjikwa. Ndo Bhaibheri parati. Zuva ndokubva radzima kukava nerima. Chikamu chinonzi rufu chinounza rima pakati pemhuri. Chinounza rima. Vanhu vanotaura zvakawanda. Vamwe vanogona kunongedzerana nekupanana mhosva. Kuti iwe dai wakadai. Iwewe dai wakadai. Iwe dai wakamhanya wakadai. Rufiro haraitika. Inzwai. Chinogona kudziviswa nevanhu. Chirwere kwete rufu. Saka muchiona kune vanofa vasingarwari. Hakusati kwawanikwa madrugs. Anomisa rufu. Kwakawanikwa madrugs anorapa chirwere. So kunongedzerana kuti dai wadai dai wadai. Zvinowanikwa hazvo pavanhu. But reality yechinhu chinonzi rufu. Kune vanhu vane maspecialist madoctors. Vanofa. Even doctor wacho anofa. Saka hakuna chikonzero. Chekusikoro nongedzerana pachiitiko chakadai ichi. Nokuti anopa upenyu ndimwari ndiye ane simba rekuvhutora. Uchenjeri hwevanhu haudzivise rufu hazvigone. Uchenjeri hwevanhu huri palevel yekudzivirira zvirwere. Ende vatowesi pakuti kune zvimwe zvirwere ana chiremba zvavakubuda pachena kuti hazvirapiki. Ende yeti munhu anenge achivimba nachiremba. Chiremba obva amira akabuda paTV oti edza hairapiki iwe unayo. Unyatsozwa kuti nguva yatakurarama ndikashaya mwari zvinokuvara. Nokuti vari kutrustwa vacho vanonzi vakafunda. Ndo vaakubuda paTV vachitaura kuti izvo hatigone izvo. Izvo zviri muvanhu. Life yatakurarama ukasavimba namwari unokuvara. Nokuti chiremba anotomira paTV. Oti I'm a qualified doctor. Chirwere ichi hachirapiki. Isu taiti kufunda kwenyu. Kuitira kuti zvirwere zvikatibata tipone. But mukufunda kwavo vabudawo pachena vasarenda. Kuti kune masituations ekuti mukufunda kwedu hatigone kukubatsirai. But iwe unoda kuramba here une chirwere ichi. Kwete. But kana chiremba ati hachirapike todi. Tinoda kutsvaka nyasha dzamwari. Mupi woupenyu. Tinoda kutsvaka nyasha dzamwari. Mupi woupenyu. Nyasha dzamwari ngadzitsvakwe. Dambudziko ratana ro makore atararama. Vanhu vazhinji vari kutsvaka chechi nekuporofitwa. Havasi kutsvaka shoko ramwari kuti vakure mariri. Ndiri mushumiri anotenda maspiritual gifts. I honor and respect my prophets, pastors, evangelists. But chinhu chandakanzwisisa shoko ramwari rinoti kutaura nendimi nyangwe kuporofita zvichapfuura. Asi shoko raJehovha rinogara nekusingaperi. Ini kana ndakaberekwa neshoko raJehovha rinogara nekusingaperi. Zvoreva kuti ukama hwangu neshoko ramwari ndo unofanirwa kusimbiswa. Nokuti shoko ndo rinogara nekusingaperi. Kuporofita kuriko nokuti mweya wamwari. Kuparidza kuriko nokuti mweya wamwari. Chivhangeri chiriko nokuti mweya wamwari. Bati dambudziko ratanaro. Pane kuti vanhu vachitsvaka mwari wacho. Vanhu vaakutsvaka kuzviasosieta nekuti ndinopinda kwakati. Kwedu ndekwakati. Kwaunopinda haisi nyaya. Asi chakakupinda ndonyaya.
Nokuti anonzi the good Samaritan. Samaria akanaka. Yacho ndinakidza. Haana kwaipinda. But ndi anonzi akanaka. Varikunzi vatotadza. Vane kwavaipinda. Ende teiracho vaitoenda kuchurch. Zvanzi murevhi akasvika pane munhu apondwa. Akapfurira akanobata service yake. Muprista akasvika pane munhu apondwa. Akapfurira akanobata service. Vane dzavanopinda. Asi zvinodiwa naMwari hasikuita. Ai, gaindi paritsi. Muprista nemurevhi vakatobata nguva yeservice. Asa vana kuofa the right service. Inodiwa naMwari wacho. Manje mbvunzo ndeuyu. Zvamwari uri kuita here kana kuti uri kuita zvechechi? Zvamwari tiri kuita. Tinotenda baba. Nokuti nyaya hombe. Mukadzi weSamaria anoenda pakati na Jesu. Woti yedu isu chechi ndeye pagomo. Jesu woti izvi handina problem nazvo izvi. Mubvunzo ndeuyu. Murume une wechingani. Ndopa akaona kuti nyangwe achienda pagomo. Kuvarume anoita kuenda futi. So nyaya isi yekuti munopinda kupi kwani. Nyaya ndeye kuti wakapindwa nani. Kristu ari kurarama here mauri. Uri chibatsiro here musociety yauri. Kuti vanhu vagonewo kuziva Mwari. So mukadzi weSamaria. Anototi takamirira Mesaya. Osaka kana chechi yanyatsokupinda. Kana Mwari wacho haudi kuona. Nokuti takazara mauri echechi kwete Mwari. Zvokuti pakaitika zvamwari unotorwisa Mwari. Yandiri kuparidzai kurovererwa kwaJesu. Haana kurovererwa nezvidhakwa. Akarovererwa nevanhu vainamata. Vaitoti tiri kuzviitira Mwari wedu. Chapa Jesu kurovererwa. Mhosva yake ndeye kuzviita mwana waMwari. Ko anga asiri here? Anga ari mwana waMwari. But kune vakada Mwari kusvika palevhu yekumurayira mwana. Nekumuda. Ukada Mwari usiri mumweya. Zvinhu zvaMwari zvakavanzika. Nokuti Bhaibhori rangu rinoti John 4:24. Mwari ndimweya. Vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Zvino kana zvichinzi Mwari ndimweya. Anonamatwa mumweya. Ipapa ndine excuse rekani kudze chokwadi. As long usingaite zvemweya. Hausi kuita zvaMwari. Ani mabhaibhiri munawo John 4:24. Mwari ndimweya. Anonamatwa mumweya. Zvoreva kuti as long tisingaoperate namweya mutsvene. Tatoputsa Mwari kudhara itori sign. Nokuti Mwari wacho anonamatwa mumweya. Kwete muchoice. Kwete mumentality mumafungiro. But mu spirit. Mumweya. Mwari ndimweya. Vanomunamata ngavamunamate mumweya. Nemuzvokwadi. Vhangeri yaKristu ivhangeri yakajeka. Inosunungura vanhu, haisunge vanhu. Haipe vanhu mhosva, haana kuya kuzokondema. Akauya kuzosunungura. Dambudziko ratiinaro zvikuru sei. Mumwaka watararama. Kurwisana nekutukana kwemachechi. Profita ningazo dai, profita ningazo dai. Hama dzangu mukatsvaga mhosva pavanhu vaMwari. Inzwai chokwadi ichi. Hamushaye. Nokuti vanhu. Ngirozi dzimwe dzakatodzingwa kudenga. Kwete vanhu ngirozi. Kudzingirwa kukanya. Pane zvadzakatadza ngirozi. Wamunoti Satani kwaigarwa kudenga naye. Yakamudzingisa akatadza. Saka kana ngirozi dzichitadza. Vanhu havaregeti. Saka Jesu akauya akafira vanhu. Saka unongonzwa nyaya mumakombiso. Fundisi ninga akazodai. Ninga akazosungwa, ninga akazodai. Irori harisi vhangeri zviziviso. Vhangeri nyaya Jesu akaenda kwaJesu. Vanhu vari kungoziviswa kumachechi. Kuti ninga asimuprofita waMwari. Ndokusaparidza. Kuparidza kuparidza Kristu vanhu vaponeswe. Nokuti ningi kana asiri muprofita waMwari. Zvinondibatsirei ini. Ini ndiri kuda waMwari wacho. Saka vanhu varikungonongedzerana. Chechi yakati varikuita zvakati. Chechi yakati varikuita zvakati. Havana Mwari. Havana Mwari.
kwese kwarunongedzera ndina problem nako kwausiri kunongedzera ndakwanira problem nako kwako una mwari here iwe uya asi wa mwari ko iwewe bana asi sina hanya na upenyu wao kuswera vachingo discuss pamso ukatsvaka mhosva pamunhu aushaye hakuna munhu ari perfect azvigone akatowanikwa iye ndiye aifanira kuenda pamuchinjikwa saka hakuna kwakashayika kudengana panyika murume anonzi Moses akatadza kupinda Canaan anonga atora mukadzi wemunhu akatadza kuteerera mwari asvika panonzi pameribhi hanzi taurani dombo vanhu vanwe mvura iye ndokubva aroa ukatsvaka mhosva pamunhu wamwari haushaye murume anonzi Elijah akatozosvika pakuenda kudenga achitiza noise panyika pane mukadzi aida kumuuraya anonzi Jezebel Elijah akagara mubako akatanga kutiza zvokuti kuti akatozopedzisira anohwandira kudenga chaiko Elijah paaitoenda kudenga aitiza dzimwe nyaya pano munoverengawo bhaibheri kune mukadzi anonzi Jezebel akati nhasi ndinodambura musoro waElijah Elijah akati mwari ndikahwanda mumapako zvikanetsa ndakuda kutohwanda paseri pengirozi chaiko ndikuuya ikoko pasi paipa saka munhu akaenda nenyaya dzake Mozisi ane nyaya dzake akatadzawo kupinda Canaan saka tikada kuswero discussa kuipa kwevanhu vamwari kuipa kwemwamwe machechi tiri kutowaste time hazvichinje life yedu isu ngatizorovedzerei pashoko ramwari vasingazive ngavadzidziswe neumwari inzwai mwari vakakupa shoko rezvokwadi kuti utsure kurasika kwevamwe ndinoziva kuti mwari vakarongeka vanokupa nzira yekuaprocha vanhu vacho zvakanaka zvine umwari hakuna munhu anoramba kutsurwa but vanhu vanoramba matsuriro ukanditsura nenzira yekundinyadzisa pakazara vanhu ndinojustify zvandiri kuita wondisvikira ndichiputa fodya ndoti munoora mapapu kusafundawo ndinokuudza kuti ndaangu vozouda kundiita dofu ichokwadi fodya inenikoti but approach yandinenge ndaita kumakisa munhu pakazara vanhu kuti munoora mapapu inda kusafunda so ndo paanokudza ndobatidza imwe ndaako here mapapu acho hazvireve kuti munhu uyu anoda kuora mapapu but dambudziko raaita ari kutsura wacho haana the right platform in a wisdom mambo anonzi David akambotora mukadzi wemunhu zvikasafadza mwari atora bhechifu mwari ndokubva atuma muprofita anonzi Nathan Nathan haana kuenda pachivanzi pakazara vanhu kuti muri kutongwa nemhombwe mwari vatonditaurira David ane mukadzi wemunhu mumba shuwa guta rese Jerusarema kutongwa nepfambi haana kudaro nyaya iyi yakava personal akano approach the king ne wisdom akapa mufundi munhu wamwari senyaya kuti pane murume ava nemombe nemakwai akawanda akasvikirwa nevaenzi ndokubva abaya gwai remumwe munhu aiva negwai rimwe chete David akaviruka nehasha zvikanzi munhu akadaro mudunhu mangu ngaabude ngaafe Nathan ndokubva ati munhu wacho ndimi ozaya munhu akaparidzirwa chokwadi anogadzirisa yega nyaya yacho munhu akaparidzirwa zvokwadi ega ndiye anopa judgment yekuti hazvisi right vhangeri harisina kupa vanhu mhosva kana here kutoburitsa vanhu mumhosva nezvinovaremera but one to divide what a separate one nekuda kwemachechi uye nebitterness kuvava kuri paka munoziziva here rekandi kupadzira chokwadi munoziva nekuti vafundisa tiwirirana mamuziva munotitora kunge tiringirosi tiri vanhu tine vamwe vanhu vatisingangodawo uri mufundisi tinotodawo kupona isusu tinoparidza kupona zvino ini ndikavenga mumwe mufundisi iwill make sure kuchechi kwangu ndichaparidza kenest zvaanoita kwete kuti zviri rong ruvengo sauro akaita 40 days achipopoterwa nagoriyati shungu dzake dziri dzekuti dai goriyati afa
Mwari dokutuma chinoura Goliath chinonzi David. David apedza kuuraya Goliath. Bible rinobuda pachena richiti Sauro ndokudzingirira David. Sakufukuru mubvunzo ndeuyu. Zvareva here kuti Sauro anowirirana na Goliath? Kwete. Sauro aida kutouraya Goliath. But Mwari ndokunza mudika anouraya. Ndokubatwa nejealous kwete kuti anoda Goliath. But chauraya Goliath manje. Ndocha akumurwadza. Aida kuti azviitari. Tine mwana wangu musikana anoita form 4. Akauya nebhuku remetsi zvikanzi tete. Homework ndiwekerei. Ndikati metsi dzinondinetsa. Waizwa shona. Handina kuti dzinonetsa. Dzinondinetsa inini babo wangu. Bati idzo hadzinetse. Kune vanhu vakutonzi mathematician. Vanodzikona. So chandakundikana inini. Handifambe nemhari dzekuti hachiko. Ende hachigoneke. Ah, that's wrong message. Chandatadza ino kuti murume anonzi Joseph akapiwa chipo namwari chekushedza hama dzake kuijipita dzikawana kudya dziri mugosheni mwari mumwe chete ndokusimudza murume anonzi Moses kuburitsa vanhu muijipita dai wakararama nguva dzevanhu vavira waunofungidzira kuti munhu wamwari ndiani anopinza ijipita kana kuburitsa vakatooma Joseph anopinza vanhu ijipita Moses anoburitsa waungati munhu wamwari ndiani patua kusiyana mwemhinduro nokunoita kuti ndiparidze manje handi mwari kuti Joseph mwari kuti Moses Joseph akatumwa namwari Moses akatumwa namwari saka mwari vakasiyanisa nguva dzavakararama nokuti zvavakadanirwa zvinopikisana mwari wedu ndimwari weodha akarongeka ndiye mwari wajosefa ndiye mwari wamozisi mwari paakashanda nasamson samson waibvarura shumba paakashanda nadhanieri dhanieri anga asingabvarure shumba aingozorora mushumba waunoona unge munhu wamwari ndiani waakupindura mushi mwari Shadrach, Meshach, Abednego moto wakaveswa vakapinda mauri murume anonzi Lot akanzi tiza unotsva munhu wamwari ndeupi pano waukupinda mumoto here kana kuti wakutiza ndichine basa rakandiparadza Kana ari Jona akanyura akanobudira ninifa kana ari Peter akunyura akachema kuti ishe ndibatsirei wamwari ndeupi patuwa anonyura here kana kuti anosingade kunyura Peter Bible inoti waiporesa vanhu nemumvuri wake ndiye ega akadaro vamwe vadzidza vanobvira vapiwa chipo ichocho chekuporesa vanhu nemumvuri But hapana paunonzwa vamwe vadzidzi vachiparidza against Peter kuti zvemvuri zvimushonga asi mwari ndodambudziko rakanaro nokuti zvipo zvedu zvakasiyana sevanhu vamwari nyasha dzedu dzakasiyana maparidziro andiri kuchiita pakauya mumwe munhu toona kuti nandichitamba hakusi kuparidza vanhu vane zvipo mufunge zvekutodarika vamwe ndojelasi ratinaro is the point of Christ kuti mwari unogona kudurura chipo chekuporesa kumunhu asingapinda chechenyu kuti ubvume kuti ndimwari zvinokutorera makore nokuti munhu wacho haapindenyu nokuti une pfungwa yekuti mwari anovapinda henyu vanhu kune vanhu vanofunga kuti mwari anoita zvechechi machechi ndo anotoita zvamwari Joshua akaona mutumwa waada kusvika Jeriko akabvunza kuti uri mumhandu yedu here kana kuti uri kuti rwedu Mutumwa wawo ndiyaJehovha akati kudi zvikanzi kwese kwandiko ndiri mutumwa wawo ndiyaJehovha ndoda kuti mwari asi kusaiti kwevanhu vanhu vanofanirwa kuenda kusaiti kuna mwari yakwana nguva yekuti tibatanidzwe neropa regwayana madifference atinayo ndatanzwe
Ingiri mfundisa kanti kuchekeserai. Tinovengana. Ikakundwa one mumwe andinzwe mushi. Ndo chinoratidza ndiri munhu. Munhu anongo kundwa one vamwe. Bati zvinhu zvamwari manje. Nyasha dzatinogoverwa dzakasiyana. Izvo zvichiparidza kudai ndiri muvhangeri evangelist. Handisi muprofita zvachose. Handione kana one time. Handione zvachose. Hazviniite musatanist. Zvinongondiita muvhangeri. Bati ndinotoziva kuti Bhaibheri rinoti. Kune nyasha dzekuti vamwe vavhangeri. Vamwe vaprofita. Vamwe vafundisi. Vamwe vadzidzisi zviri mumushoko. Sandikazonzwa vamwe vakuprofita. I don't stand against any prophet. Why? Inyasha dzakadururwa naMwari mari. Peter akaporesa vanhu nemvuri. Mvuri waJohni usingaporese. Johni rega kufamba uchituka. Hanyaya dzazara muvanhu. Kuti kwanhingi kwazvodai. Ende nevafundisi vachipinda mukati menyaya dzacho. Tasi Mwari. Vakanozvitora kuNigeria. Asi Mwari. Vari kuenda vachinotora kuGhana. Asi Mwari. Problem yedu. Mwari wedu achiri too local. But Mwari wandiri kushumira. Anoti nyika nekuzara kwayo. Ruoko rwaJehovha. So iwewe. Une bhuku remurungu anonzi Joyce Meyer. Rinotaura nezve kuwirirana nevamwe. Hauzvione here kuti wane information yekuAmerica. Hamuverenge mabhuku ana T.T. Jackson. Kana ari T.T. Jackson hamuna problem naye. Bati mumwe munhu ngaasimuke kuti ndaenda kunobatsirwa nemumwe munhu waMwari kana kuSouth Africa. Hakusisiri kunamata. Vanhu ngavanamati nemuno. We are too local, yet our God is so international. Tiri vamwe muna Mwari. Hakuna Mwari weGhana neNigeria neZimbabwe. Kuna Mwari wevanhu vake. Dimonire racism rinogona kupinda muzvinamato. Zvekuti vanhu vanongonofungidzira kuti kuna Mwari weAfrica. Hakuna zvakadaro. Kuna Mwari wevanhu vake vakatenda mwanakomana wake full stop. Haasi Mwari anodila nenation. Kuti ndiri Mwari weZimbabwe, ndiri Mwari wakati. Ndiri Mwari wevanhu vakatenda kwana. Izvezvi so. KuGerman hakuna chechi yenyu. Bati Mwari ari kunamatwa zvakadaro. Ndakambonzwa mumwe achiti yedu chechi ndo chaiyo. Ndo chaiyo yaMwari. Ndikati manje kwangu hola haiko. Saka kwangu hola vanoita sei. Wochira kuti yenyu haisi ko. Iye Jesu akaenda pamuchinjikwa. Achifira vanhu vose. But vanhu vekuGerman vofira kuti yenyu haisati yasvika iko. Pfungwa dzedu ngadzivhurike tiri vamwe muna Kristu. Madifference hatina umweya ungoti hatigone kuaccepta kuti kana mumwe apiwa dzimwe nyasha. Dzakadarika dzedu tinofila jealous. Ichocho ndoda kuti chife matiri. Uchene hwaMwari hurarame matiri. Mumwe akagoverwa nyasha dzinotidarika. Kugona kupfuma. Ndokwanetsa. Aizve. Ndekandikuratidze chinhu ichi. Kare vapostori. Ndovakava nechizaruko vandinoti revelation. Yekuti ukaita munamato wako. Pamvura. Wopa munhu chikupu chemvura. Anononwa opora. Zvakawana vazhinji vakapikisa nekurwisa. Kusvika dzedu chechi dzaako mazuva ano. Dzaakuzviitawo. But havati mvura yemuteuro. Vanoisa chirungu. Vanoti anointed water. Ane mukuzvona zvakafanana. Yamunoti anointing water. Shona. Inoreva kuti mvura yemuteuro. Saka chamaitukira vapostori ndotishaya. Nokuti imi muna anointing water. Chirungu bedzi. Munayo futi mvura yemuteuro. Nokuti mvura pachayo haishande kusvika yateurirwa. Amen. Madifference yedu. Anda tikasike kukura Mwari atibatsire. Nokuti tiri vamwe muna Kristu. Nyika ngaiyemure rudo rwuri pakati pevaKristu. Kwete kuti vari kuona nyonganiso nekutukana. Hazvishande. We are brothers in Christ. Tiri vamwe muna Kristu.
nyika ngaiyemure rudo riri pakati pemunhu waanglican nemethodist kwete kuti kusiyana kwemazita yayo vanhu ivavo vaona nezvachose ende vachitopiwa dzidziso kuti vakati siyanai navo jesu woti vanhu vakaona muine rudo pakati penyu vachaziva kuti muri vangu kwete vakaona uniform rudo zvonati uniform iri kutsvagwa namweya mutsvene kufamba murudo nonoka hako kutenga uniform yechechi but usanonoke kuva neuniform inotsvakwa pamweya kuva nerudo pakati pehama dzako kuva nerudo nevamwe ndo zvinodiwa nakristu hama dzangu jesu akaenda pamuchinjikwa akaita mubvunzo iye ari mwana wamwari mwari wangu mandisiyirei zvorati mubvunzo iwowo unogona kubvunzika pasituation yatiri kuti ko mwari vanodarirei nokuti dzimwe nguva hauzive kuti afa wacho ndiye aiva the bread winner here ane vana vaendesa kuchikora here ane maresponsibilities akadii but even vanhu vane maresponsibilities vanofa potosara asina chaari kuita ane zvaari kuita otofa rufu riri very stubborn harutarise kuti pari kusarei rinongotarisa kuti ndiri kutorani saka jesu akabvunza ari pamuchinjikwa mwari wangu mandisiyirei ndo situation iyi yekuti tinenge tine mubvunzo kuti konai mwari pogoita vamwe kuti aiwa munhu paairwara dai makamhanya naye kana kuna profeti mingi ndatinzwai chechi dzese dzamunoyemura dzine kunotofiwawo ukachinja bhawa usina mari haudhakwe uchanzwa nekuachinja kuti kune vanhu vanofukidza kuti kune chechi ina mwari mwari anotsvakwa sedungamuka utsvene hwamwari hauna kukumirira kune imwe chechi wakakumirira mushoko rake tine dambudziko rekuti ukapedza kuparidza kune vanoyanerwe seri kuti munobata muri kuri ndida kuti ubatwe nezvandiri kutaura kwete kuti undijoine tibate tese redu vhangeri is to win souls mweya yevanhu not members souls mweya rekuhwina vanhu ndoriziva kungotaura zvakanakira kwenyu haari kuhwina vanhu hari netse tikwedu tinomboprofita tinodzinga mweya yechina mwari ari kuropafadza vanhu baba simukai makaitirwei tokupai matestimoni wega unyatsonzwa ndasaririra hauna zvimwe zvaunoona patv unotonzwa kuti ndinenge tasara ndezvekuhwina iwewe kwete mwiri chinohwina mweya wako ishoko rajehovha ndinogara nekusingaperi tiri vamwe muna kristu difference yatiinayo idiki chinotibatanidza chimwe chete ropa rakaerera pamuchinjiko jesu haana kufira methodist anglican kana zayoja jesu akafira vatadzi kuti vaponeswe saka munhu wese anenge aponeswa is part of god's family madifference ekuti ndopinda kwanhingi nekwanhingi haisi nyaya hombe ingawani mune vana vana venyu havana zita one mumwe anonzi jeni mumwe james mumwe john but zita rinovabatanidza isenemu kana muchinzi sibanda kana uyo akanzi john uyo akanzi james rinongopera nekuti sibanda saka kana ikanzi anglican kana methodist zvinoguma nekuti vanotenda muna jesu akaenda pamuchinjikwa we are one family tinotenda nekuti gamuchira nokuti kare zvairema kuti kana urongwa hune imwe chechi imwe chechi hainzwawo musha but hasi wedu but nemaparidziro andaita munotozwa kuti ndiri wenyu vanongotaura kunaka kwamwari vanhu voponeswa zvairema kare but mwari vakandiitirawo nyasha idzodzo ndichitobva pana ndiri kuenda unoparidza conference yekuafm bulawayo last week ndandine afm gweru handipinde afm inini last month ndandine conference kumasvingo nemethodist in zimbabwe mumucheke stadium handisi wemethodist inini ndinoparidza kristu chete saka ndiri wenyu zvazoita mubvunzo kuti ndewekupi ndiri wenyu nokuti chinotibatanidza chimwe chete
Ah, kuna chi, dagatombo enda na yu, ya Anglican kupena tumizeku. Na mpuni swano tishambari na gezi. Tika no ita na yu, 2 days, vijipari za kupena tumizeku na Anglican. And this one Anglican, chawaka ni sheze, hera ni nopari za mchinji kwa, neru poneso, beti. And ina tika ya kutibuda yenyu haina power. Chine simba isi itarache Yesu kwete church. Amen. Ukatenda uri kwa uri koko unopone eskwa. Amen. Wanu waliku chete nwa kuzwabu dejao. Ndoto waliku sangani wanu waliku waka ma church. Ina anditende waliku waka church. Ndaka waringa pipi ndika nifisisa. Yesu anota build my church. Muritzu wayo church ndi Yesu. Ndia anoti ndi chawa kakereke yangu. Masuwe ya hatesi. Haanga ikunde. Ina andina raiti yegu waka church. Wanu wanu unzwa na mwari. Andi chetele wanu ashite. Ah, hii project yangwe. Nakato firu wawuni ni unu tude wakupona. Haisi project yangwe. Samba takambo ya kwa ndiri zukanzi ya wakatanga ya kupari zari. Nakuti ndo pari zami street kuna fest kwa raro. Saka ama church machine jidopa anu nduona ipa. Ndo pari zami street. 10 years. Nichi pari zami road. Andi kumbire munu kana ashite. I don't beg. I'm an anointed man of God. Mwaraka dituma. Akatende kamulafia. For 10 years, niri street preacher. Wanawari kuchikoro. Tinoto roja hao kwa Harare. Unozi zivayo utika na usinga shandia ukurojeke. Unaenda kumusha. For 10 years, ndirimo. Street preacher, kwete mfundisi wa emwe church. Mparitu wa emu roti. But no kuti ndino paritsa zvokwa dia Christ. Mwari wacho akashunirira shoko rake. I've been to Kenya twice. Nende kenda invite neimwe church. Haisiri ya ndinopinda. Inotonzi Maranatha. I've been to Nairobi for almost 2 months diriko. Ichishumira. Ndikaenda pa Kenya television. Street. Kwete kuti I'm a great preacher. I just preach the truth. Kune wanotondi darika but yangu ndinongo paritsa zvokwa dia Christ. Anoda kugamuchira kugamuchira. Anozviramba oramba. Ipapa handisi kuadvertise checha. Ndiri kuadvertise basi rakabatwa pamuchinjikwa. Kuti vapenyu vasara pano. Muri gamuchire muponeswe. Nokuti nzwai. Chine nyaya hombe. Rufu rwandaverenga. Kudarika rwimumbo. Nokuti rwimumbo. Dai pasina rakaitika pamuchinjikwa. Tisiri pano. Amen. Tatounzwa nerufu rwakaitika pakauvhari. Kudarika rwimumba. Dai Jesu asina kuenda pamuchinjikwa handai tsika pano dai uya ndichiti ndikuenda kwani saka rufu rwekutanga ndoro hatimisa pano ndoro handaverenga kuti unotenda here kuti achienda pamuchinjikwa aifira upenyu wako regande kunze mumwe munhu unogona kusitora light nokuti satisi vafundisi vaiva nedumbuka vanotyisa stere kuvahombe. Unungu na ungote wako mana. Nakavere nguwa shuwa baibi. Inga wani weo kendo uchipatara. Uchiruwara kwashu. Ukaona nesi mdiki. Aka atitoda kukubaya Jackson. Hawite naro. Kutawafana. Murugita wa kutamba. Ndirimunu mkuru. Unoto tibahe mwanangu ndiende. Nakuti murugu za wachiri kushanda mushonga kwete zira. Nakuti no tino anzonzo wakomana kamba roto. Bandido tenda mwari kuna mwano appreciator. Basala mwari kana lichitwa. Mwari kuna mwano appreciator. For 10 years zanda gara mwarare. Muna ano bisa renti yangu. Anisanda mwona face to face. Ane isa mwari pa Western Union. Ari kwa Amerika. Asata anuona. Aka ngoona mwari zanda gara isa panonzi pa YouTube. Kana mkoma watiko kapana. Ito ni first time kutituonane. But wakandi ziva through YouTube. Masema unangu ari all over the world. Pamepo. So, inyasha tzama ari andi andisikuta I'm a great preacher. I just preach the truth. Andi chetele wani. Andi na kwanda kutu wiku. Kwanda kupiendesa. Kristu ndi ada kuenda newe. Andi ziota ada kuenda newe kupi. Nukuti nenu ndota risiro yangu. Kutaende unena. Nsati ndaenda. Aku and sat in the pinda denga and that to pinda. Alright, the gun presents that so. Kana Jesu akachema. Mwari wangu, mwari wangu.
mandisire zvaroda tunguva yakadai ndokubvati zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti wakaoma kana Jesu akasvika panguva yekusanzwisisa mwari nekuda kwepain nguva yakadai hama dzangu regai ndikunyeverei ndichiti musatombonusa umwari nekuti masangana nedambudziko itosimba imuna mwari ini pandakafirwa nemwana ndaiudza varume andiina wavo kuti handina shuwa kuti ndichaparidza futi zviri hanife zvaitika inini ndakadedicata life yangu kuparidza mumarod for 10 years sei vana vangu vasina protection sei vana vepfambi vari kurarama newangu wofu and haana kurwara futi the only son vakomana vainditonza tichingofamba so vachati aiwa munosimba munhu wamwari ndikati aiwa but ndakanamata munamata hauna kupindurwa saka vamwe vachabvuma here kunamatirwaonei vachitoziva kuti zvangu ndikanamata hazvishande but chikamu chekuti ukaona waakunzwisisa mwari haasisiri mwari mwari anoshamisa haanzwisisike ndosaka ari mwari pfungwa yako semunhu haugone kunzwisisa mwari saka bhaibheri richiti tenda rechirungu roti believe harina kuti understand bhaibheri rakanzi tenda believe harina kunzi understand nzwisisa nokuti haungazvinzwisise bvunza Joshua anonzi tenderera Jericho masvingo anodonha dai wanga uripo waitenderere here chinodanedza masvingo kupusha but Joshua haana kupusha akanzi tenderera but paakadaro mwari vakaratidza uu hama dzangu ndikakudyirai nguva baregai ndipedze ndichiti dai vhangeri remuchinjikwa ratibatanidza taregera kutukana nekupanana mhosva dzava vamwe muna kristu difference yedu idiki chikuru ndo chinotibatanidza takatenda muropa regwayana inzwai mwana wegrade 1 mwana wechikoro ari pauniversity mwana wechikoro zvavanodzidza zvakasiyana but pakanzi vana vechikoro endaiwo wegrade 1 neari kuuniversity neform 6 vanoenda one site saka tinogona kuva neruzivo rwakasiyana but tese tiri vana vamwari let's work together let's appreciate each other ana chiremba vari so professional kuna chiremba weziso anonzi optician chiremba wezino anonzi dentist hapana anochinyira umwe kuti kungoita zveziso chetekaziso chete no iprofession yecalling yake mozisi mwana ndinoda kuti mudzidze aiva naana amai 2 munoziva here kuti zita rekunzi mozisi haana kuripiwa naamai vakamubereka akaripiwa naamai vakamunhonga mozisi zvinoreva chandakatora kumvura amai vakabereka havana kupa mwana zita akapiwa naamai vakanhonga but onai pane dambudziko amai vakanhonga havana mukaka vakabereka ndovane mukaka nokuti ndo vakabereka saka mozisi waipota achinoyamwa kuna mai vakabereka but onoswera kuna mai vakanhonga zviviri izvi zvinobatsira nokuti nguva yaberekwa mozisi mambo vati mwanakomana wese ngaafu saka mozisi akagara kumba kwafaro haachaurawa nokuti ahwe umambo saka mozisi anoita anamai vaviri vane mukaka nevasina ende vese vanokosha saka uchiona handina right yekutuka imwe chechi nomata nyasha dzinodurwa namwari makereke dzakasiyana nokuti every organization inoti mwari ndishe inokosha iri kubvisa vanhu kurima hazvina basa kuti hakuporofitwa kudzingwe madhimoni but kana kuchiparidzwa kuti Jesu ndimambo ndozvokwadi inodiwa iyoyo kuti vanhu vabve kunyika vaponeswe ndomwanatoresa nguva yakareba ndakubhohwa namutanga ndinakidzi
Chokwadi achiite ka. Chokwadi chinoreva. Ari control time. Atidi kuboha. Chokwadi chinorema chinyatsoita mushi. Nacho. Taza murushumira TV muga. Evangelia Christi. Inovanhu vakutibata midzati yevanhu vamwe. Moses aiyamwa mukaka kuna mai chaiwo. Bati chaita kuti ararame. Kunogara namai vasiri vakamubereka vakamunhonga. Saka namai vari vaviri vanongomirira machechi ane zvipo zvakasiyana. Vamwe vanoprofita. Kana kuti singaprofita regai kutuka. Nokuti uchatuka Mwari anopa zvipo zvekuprofita. Kana usingazvitenda utende unongonyarara bedzi. Mwari uyu anoporesa. Ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Kana kwedu tisingatende mukupora kwevarwere. Ngatiregei kutuka vari kunamatira vanhu vachipora muchiti mushonga. Kusazviziva nekusazvitenda hazvireve kuti hazviko. Inzwai. Mari efeki haigadzirwe kana usati kwane original yacho. Matsotsa neshungu izvozvi. Yekugadzira 500 US yakabatana. But ndiri kuperera pashungu. Ndakavabvunza kuti munodi kungobva pahombe. Kugadzira iri 500 US yakabatana. Monoba. Tikanza zvigoneke nokuti hakuna 500 US original yakabatana. Pautsotsi wedu hwese tinotomirira original. Saka izvire kuti kuchaone vaprofita venhema. Ndinoritenda ndinowirirana newe vako. Bati zvazvinoreva futi ndeizvi. Nechokwadi variko. Nhema hadzitenderwe kuva musekulation kana zvokwadi isipo. Nokuti nhema yakainga kutanisha chokwadi chiripo. Indakuudzai kuti ini handiprofita. Asi ndinotenda kuti kune vaprofita. Bati inini handioni zvachose. Kune vane zvipo zvekuti vakanamatira varwere vanopora. Isu vamwe tinotonamatira vachifa. Asi ndoramba ndiri munhu wamwari. Mwari azviite musatanisa. Vanhu vakamuchira. Kune vamwe vakadururwa nyasha dzekuti kushumira kwandiri kuita kwaakwanise. Anongoti akauya akamira oti varwere mirai makadai. Okubatai musoro maenda kumba mapora. Ndonyashawo dzimari. I'm not jealous. I appreciate God. Nebasa riri kubatwa. Mweya wekutukana hatisi kutuka vanhu. Tiri kutuka simba riri kushanda nevanhu. Zvino kana ari Mwari, Bible wrote, zvimwe zvese ungaregererwe. Asi ukatuka mweya mutsvene, hauregererwe. So kana mweya wamwari uri pamusoro pemunhu, achiita basa. Ukatuka munhu pabasa iroro, hauna kutuka munhu. Vanhu vari kufungidzira kuti vari kutuka vanhu. Hamusi kutuka vanhu pamunotuka paya. Muri kutuka chakapinda muvanhu vacho. Tiri kukonzera mabasa iwayo. Zvino kana ari Mwari. Pane nyaya. We are one. We are a body of Christ. Inzwai. Kune eriya kusati kwaane chechi yenyu. Kune imwe. Kuri kutonamatwa Mwari. Ende vanhu vachitonzwa naMwari wavo. Upenyu huchiendeka. But yenyu church haiko. Zvoreva kuti Mwari haamirire kwaenda yenyu church. Anomirira vanhu vamugamuchira kuti aratidze Mwari wake. Ndine time yandaiparidza paCentral Police namufundisa. Malunch hour yepa Harare Central pa Police. Malunch hour muchapel. Tinomboenda tichishumira iko. Saka zvandiitira nyore. Pandanzwa kuti mupurisa. Kati no. I've been working nema purisa for a long time. Ana Chaplain Rice. Tinema conference atinoita. Tomlinson Depot. Ne police. Donzo ndere kuti vanhu vazive zvokwadi yaMwari. Kwete kuti vazive kuti munopinda kupi. Kwenyu kune power here. Chine simba izita raKristu. Munhu akadana muzita raJesu anoponeswa. Akachinja church asina kudana muzita raJesu. Zvinonorambira ikoko.
Funza wayo wakabuda yenyu waka nopinda kurukunzi shirubi ita iko. Jawa hafisati futi. Nono rambila futi iko. Maga na sharambila iko kunda kuona wasi ya kuna matakwacho. Nukutu wakaenda uchinzi kune pao. Batu wako hafisiku ita. Uli kune pao. Chango sara kusia. Ayusi mngaka wakuchaka simba. Tinobani wakuwa mngaka wakuchaka kururama kwa mngani. Kutitiponeswa. Notenda abereki nemukana nenguwa. Chitiko chilipatiri chinorema. Mubvunzo ndiyo kuti mwari wangu mandisirei. But mwari wedu ndi mwari akatendeka. Ukaona achiita sekunga akusiya. Ana kukusiya. Uri kupotsa kuona chinhu chaari kuita. Nokuti Jesu akauya kuzofira vanhu. Saka mwari wakaramba vainai. Haafi. Saka mwari pavari kurusiya. Vari kutsigira zvaakainga. Saka there are times yekuti we don't understand. Ma times arimo mu life. Yekuti atinzwisa kuti konai mwari mazotorerei uyu. Apa ndakamboenda kune imwe nhamo. Vanhu vakatobuda pachena kuti afa uyu ndaasi right. Afa uyu ndianga right. Dai patofa mufana wacho. Hamusati mambonzwa kuti kune vanhu vari rafu svika palevho iyo. Vanoenda panhamo kuti pafa munhu chaiye. Dai pafa benzi. Saka pachifanirwa kuparidzwa. Hakuna akafita kufana anopenga ana kufita. But chiitiko chinowanikwa muupenyu. And we don't understand death. Hakuna anoti ndakafirwa nevana 10 najaira. Haujaire rufu. Hazvina experience zvokufirwa. Kuti nevana vese ndakafushira. Saka handichavhunduka rufu. Hazvijairike. Ine mumwe chete chaenda katadza kusimuka pasa. One. One watunitingoni mune wasikana tu wasara. Hautarise zvasara, unotarisa zvaenda. Nokuti vanhu pakuedza kukunyaradza. Ndo uchenjero wevanhu. Zvanzi haiwa, don't worry baba. Vana munawo wasikana watu. Chengetai vana venyu wasikana. Ndikati iwe dambudziko rangu haisine wasikana. Shashaenda. Ndiri kutarisa zvaenda kwete zvasara. Mwari wakuitirei nyasha. Kurudziro yangu ndeyekuti ngatiregei kupokana semakereke. Ngatibatanei sevana vamwari. Difference yekuti munopinda kwaninga haisi nyaya. Nokuti haasi ningiye wakakuenderai pamuchinjikwa. Akaenda pamuchinjikwa akaendera machechi yose. Zion, Anglican, Methodist, Roma. Makaenderwa pamuchinjikwa nemunhu wani. But vavambi makereke enyu. Vanhu vakasiyana. But hazvifanirwi kukusiyanisai. Nokuti donzo hombe nderekuti takaponeswa neropa rekwayana. We are one family through Christ Jesus. Tiri vamwe. Dai evangeri yezvokwadi yaiparidzwa. Ndopa maigona kunzwisa kuti shuwa tiri vamwe chete. But pari kuparidzwa ma human ideas ekutsvaga vanhu kuti varambe vachipinda dzavo varegere kuziva zvokwadi iripo. Mwari wakuitira nyasha. Handiziwe pakati pedu. Kana pana asati aita munamato ogamuchira Jesu. Sashe uye muponesi. Ini ndiri muvhangeri handigone kupedza. Ndisina kuita outer call. Mondiregererawo ipapo ndozoti panhamo. But imwe nhamo hombe ndeyekuva panhamo. Uri nhamo yekushaya Mwari. Ndedati sorovhe imwe inosorovheka. Iri mumba uyu ichavigwa. But yako iyi ndauya kuzokumutsa kubva kwairi. Kana ari pasa ipapa handikupe phone number kana address unonamata uri kuno ko mari yacho ipasi unozoiwana kupe kuti tero namata uri kuno but ndoda kukusiyira Jesu ugamuchire Jesu samuponesi wako atange kurarama mauri aripo here pakati pedu asati aita munamato ugamuchira Jesu hausi munamato wokujoiniswa machurch unamato wokujoiniwa iwewe namwari wacho ari kuenderwa kuchurch. Kana pane hama yakadaro ndinokumbira usimuke uya hakupano. Diite newe inonzi sina sprayer. Munamato ogamuchira Jesu sasha uye muponesi. Ndoti mitisinganyadzise kwazvo. Chinoshandura upenyu hwako. Vamwana vachitoti waita mistake. Veta kuita mistake uchiita zvamwari. Pane kuita mistake uchiita zvako.
Pandaka tanga kupari nchamu roti. Wanu waka uzadzi mai wangu koto murume nyarwara. Mati kumende safu musha. Shua jayara kashikai. Kumukira mtauni lichipari zama street. Zichiri raiti mushe mushe. Kumusha kukafoni wangu tuwe mtore mwana. But the same people yu wakatari sanasi. Wanu tisho hako wakatari la mwana. Nakuti wana unakuwa nduzi kwa kwa upenyu wangu. Daifamba netsoka kufakuwaza na kupinda mtauni kuno pariza. Masu wanu ndane pajero. Andina kuitenga, andina kuikumbira. Dakato kumbiru wane muna ida kundipa. Unzi please, shani sayu mota torai. Nito jiru kumbira. Nito jiru wanakutari shani. Kupariza shokwani ya Kristu. Mwaruo shirati za mshokwani yake. Andi chetere nda, andi nyepere kuporofita. Kutindaona shakati, unza $5. I'm not that kind of a preacher. Wana Kristu. Mwaraka andituma anondi ruhira. Wana Kristu, jokwadi yake ndikaishumira, anondi ruhira. Wanu wanzi kwa nishitsotsi, unza mazo, unza mkaka. Laita iponesi kwa nishini, waromba hanga ponesi. But if angiri nadiri kufariza, whether rich or poor, you can get saved. Haisi huku yako, ineta utupenye ushanduke, haasi mazai. Laiva nwaipona ni mazai, nekwa haifi, nzida yo sina namo. Ano shanda kwa alikuwa ya nekile. Namo alipa mazaya jingotora kati boxi. Tinamo ya jeve ya pera za chosi. Namo tziko lika pera ni mukaka. Weku tairi bodi uleja namo ye. Kungo ya nekato ni hechimombi. Kungo zata atasina namo. Batile gaipi kupari za solution ni manzi Kristu Jesu. Batile gaipi batile apashi. Batile batile apashopa ni ya Kristu. Kanari pasata gamchira Jesu. Ndofunga atese takagamchira. Mwari wakuitire nyasha kuno pasadze. Kana zvakuremera kuti ugamuchire panhamo. Kungo open and go kuti tsada tsara ndi mwana. Ndaenda kuti zvinogura mashama. Kuti bachitano laiso. Ukanzwa zvanyanya kushupa. Machemcha ariko kuno. Enda kuti Jesu ndakumuda. Akaparidzwa kuti kasagamuchira nokuti papana tezvara. Nokuti kune vamwe vanonyarawo zvavo. Just imagine ini name street preacher. Pa street pagamira hambu yavangu ndinoita sei pana festival. Hambu yaomira na tezvara. Ona mukwasha ari mukati ari kuparidza. Vanhu vakaungana. Inenge drama. But ndoda kukudza show. Handisiye. Nokuti zvokwadi inoponesa upenyu. Ukaenda pa YouTube ndopa uchaona kuti basa riri kuappreciatewa sei. We have got more than 20,000 viewers and the most of them they are overseas. Brother uko Australia i first time kuti wandione. But iko kwa kuna muZimbabwe na singaliziyo. Nekuparidzwa kwa evangeli. Handichisiye chini ichi upenyu. Inhaka yatakasirwa. Hazvina akachenjera, hazvina akapusa. Munhu wese anofanirwa kunamata. Hazvina unotambura zvakadii une mari yakadii. Zakeyo anga ari rich. Vati akava nenidhi yekuona Jesu. Even nemari yako. Tendeuka. Usati manje nemota yandapaka apa. Ndozvanzi ndatendeuka futi. Kune vane ndege vakunamata. Ah, hamuzvizii. Kune vanotofamba nendege vachienda kuchechi kwacho. Yotadza kunamata neuchiri kutsika pasi nemota. Right, ngaibude mumunhu. Zvese hazvina matura izvi. Upenyu hwako hunokosha. Upenyu hwako muna Kristu ndonyaya. Nemba inosara. Kune kuri kuendwa. Hama yedu kune kwairi kuenda. Kana anga ane maasetsa ake. Kana mukada kumutambidza atambire. Hazvichaita. Mwaka wasvika. Kukuta hakuna chinote asibaibu note mabasa hako kana wafira muna Kristu anokutera kwete chechi yako kwete mprofita wenu.